anova ponesa veseo vari kufayo. Jesu anemutsa kuponesa, kana vamuramba ari kumira, amirira vese kugashira. Nasi musoro watichatarira unobva mubhuku raTimoti. Timoti yechipiri chapter 1 verse 12. 2 Timoti chapter 1 verse 12. Tinenga tiri mubhuku raTimoti, hatibudimo muna bhuku ra2 Timoti yechipiri, ndo matinenga tiri imomo muna 2 Timoti kana Timoti yechipiri. Tinewana mukati harara mukadarika pana vaTesaronika apo muchinda kuna Hebrew. Ndineti hama dzangu dzingatanga kuna Genesis kutsvaka. Tingaswerera tisati tasvikapo. Mukangoti darike pana Hebrews apo, makutovavarira kuto mukadarika pana vaTesaronika apo, makuvavarira muchingodzoka sure pana Hebrews uku makutosvika pana 2 Timothy chapter 1 verse 12. Inoti iyo nemhaka iyi, ini mhaka yacho handizivi, asi kwanzi nemhaka iyi ndinotambudzikavo nezvinhu izvi. Zvinhu zvacho handizvizivi futi, asi handinyadziswi, nokuti ndinoziva wandakatenda. Ndinoziva kwazvo kuti unogona kuchengeta chandakamupa kusvikira zuva irero. Ngatinamatei. Baba wokudenga, tinokutenda neshoko renyu. Iro pacharo rakanaka somukaka. Kana matendera kuwedzera mashoko maviri kana matatu, ngabve pachigaro chenyasha. Chechi yenyu ivonemi kufura vanhu. Zita ra Jesu rikudzwe noutsvene, amen. Musoro wenyaya ziva wawakatenda. Tsamba ya2 Timothy yatiri kuverenga panapa iyi inonzi Pros Timotheon B, ona kuti the second to Timothy. Iri nzira iri kunyogwa nevanyori vechiGreek kuiparadzanisa kuna Timothy yokutanga. Tsamba yaTimothy iyi yakanyogwa naPauro pachake is the author. Hatina controversy yakanyanya pakuti ndiani wakanyora, sezvingaita tsamba dzakafanana navaHebrew kana dzimwe dzakadaro, nokuti Pauro pachake unozvidudza somunyori wetsamba yacho pana 2 Timothy 1 verse 1. Pauro muapostori waKristu Jesu nokuda kwaMwari, nokuda kwechipikirwa choupenyu buri muna Kristu Jesu. Saka authorship yacho is not disputed. 2 Timothy yakanyogwa nani? Yakanyogwa naPaul. Zvaita sei? Pauro wakanyora tsamba iyi ari mujere. Wanga asiri pamasofa bodo, wanga asiri mulonji bodo. Aiwa, Paul wakanyora tsamba iyi ari mujere. Majere emazuva iwawo aiva akacherwa mubako.
mubako imomo maiti chando, maiti dova, maiti kutonhora, maiti kusava comfortable. Muri mubako rakacherwa padombo, manga musina mwenje. You can imagine kuti mama kamira sei mubako imomo. Iye arimo imomo ndo makanyora 2 Timothy iyi yatiri kuverenga panapa. Kana achitarirwa 2 Timothy, this epistle is called the last will or last testament of the great apostle. Ndo tsamba yekupedzisira inofananidzwa nezvimashoko anotaurwa nababa kana vakufa zviya. Vana vangu uyai pano, vasikana uyai pano, vabva kwekwe vasikana vauya, vabva gokwe vasikana vauya, vaenda pambedhe wababa, pamwe vari parerenyatwa, pamwe vakumba vari pahome based care. Vanangu ndine mashoko andoda kutaura nemi ndisati ndazorora. Magwariro andakuita wandimaoni kuti anoguma akadii. Ndo zvakafanana na 2 Timothy. Kana tichiverenga 2 Timothy, tiri kuverenga tsamba yomudhara, tsamba yake yekupedzisira asati agugwa musoro. Saka is the last testament, kana kuti the last will ya Apostle Paul yakanyorera ma-Gentiles, and was personally written to Timothy and generally to the church. Ndo zviri tsamba ya 2 Timothy. Tichitarira tsamba iyi, Paul pachake wakanga akuziva kuti ndava kuinda kundourawa. Wanga akuziva. Ndosaka muchiona muna 2 Timothy momu pane paanonyora kuchapter 4 paverse 6 achiti iye, nokuti ini ndotodururwa, nguva yokuenda kwangu yasvika, ndarwa kurwa kwakanaka, ndakachengetedza kutenda. Paul wakanga akuziva kuti hai kwatakuinda kumaziva ndadzoka. Saka itsamba yakanga akunyora akundopedzisa upenyu hwake. He had engaged in missionary activity after his release from his first imprisonment. Musakangamwa, Paul wakambosungwa kwakutanga paya paanotongwana na Agrippa, na Bernice, na Felix, na Festus. Akati ndinoapira kuna Caesar. Vakati you have appealed to Caesar, so to Caesar shall you go. Akainda mujerere Roma, akainda akandosunungurwa, he was acquitted. Akadzoka back to missionary work. Saka iyi yatiri kutarira panapa iyi was his second imprisonment, kusungwa kwake kwechipiri. Wakanga akasungwa aripi? Paul wakasungwa ari pa Troas. Nemhaka yekuti he was forced to leave in a hurry. For he left behind at Troas some of his most valued possessions. Wakasiya zvinokosha pa Troas. Ndosaka muchihwa achiti pana chapter 4 verse 18 akunyora kuna Timothy unoti, nguva yandakasiya pa Troa kuna kapo uye nayo pakuuya kwako. Wanga kufunga nguvo yaakasiya nemabhuku aakasiya ematebwe, paunouya uye nawo Timothy. Saka zvinotiudza kuti Troas ndo nzvimbo yakanga yasungirwa Paul. Akatogwa akaenda naye kuRome. From Rome ndo paari kunyora tsamba ya 2 Timothy. Ari in a cold dungeon caved from the rock. Paul wakanga ari mukati menguva yakati omei paanonyora tsamba iyi. Chokutanga ndechei? Chokutanga chaanga achisangana nacho Paul ndechevanhu vaakanga amboshanda navo vakanga vakudefecta. Saka he was counting on his loyal son in the faith, Timothy. Vakanga vashanda vese vakadevelopa bond. Wainamatira kuti dai Paul iye Timothy asvika, Paul achigere kugubwa musoro. Bondi yavakanga vadevelopa mukati mebasa yanga yakasimba. Waimuona semwanakomana wake pakuzvara. Ma-defections akanga akuitika awo aikonzerwa nei? Ndoda kuti musarasika muterere patiri kusvika apa. Mukaverenga pana 1 verse 15, pana 2 Timothy yekare pa verse 15. Paul unototi iye, unoziva hako kuti vose vari paAsia vakandifuratira. Pakati pavo pana Figero na Hermogenes. Shamwari dzandaitamba nadzo vhangeri dzakandifuratira. Tichatarira zvikonzero mberi. Dzakandifuratira. Pakati pavo pana Figero, pakati pavo pana Hermogenes.
shoko raMwari haritiudzi zvakawanda pamusoro pevarume ava, asi ndovo kutanga kudefecta. Ukazondoverenga kuna 2 Timothy 4 verse 10, wakuti shingaira kurumidze kuuya nekuti Demasi wakandisiya yada nyika yazvino. Saka tinoona varume vatatu vaiva makey players mukati meministry vadefecta. Demasi wakanga asiya mupostori Paul nemhaka yenyika yazvino. Nyika yazvino yemazuva iwawo yaiva yemazuva iwawo. Yazvino ine zvayakasenga vana Demasi vakasiya basa. Vana Demasi vamwe vakakosera vari pabasa nemhaka yenyika yazvino. Nyika yazvino inoda kuti vanhu vamanye kuita mahaso nemaside haso. Vazhinji vacho vakompromisa zvavanotenda nenyika yazvino. Vazhinji pamasabata kuchechi hatichawanani mukati memasevhisi nemhaka yenyika yazvino. Vazhinji vaisa michato vaisacrifice nemhaka yenyika yazvino. Vazhinji mafoni avo akazara zvinoora nemhaka yenyika yazvino. Tine vana vatiri kutambura navo nenyaya yemadrugs nenyaya yenyika yazvino. Tine vana vari kutumirana manudzi anoseculata. Dai zvaitwa nevana voga zvairingana, zvavakiitwa nevanhu vakuru inyika yazvino. Vanhasi havasiisa naDemasi kuinda. Vanosiya asi kucamp meeting vanouya. Vanosiya asi kuchechi vanouya. Machechi mazhinji maservice, kune mamwe machechi vanototi nhasi masikati hatidzoki nekuti tine free sabbath, vachida kundoona mabhora anenge ariko masikati. Tasiya position yokutenda nemhaka yenyika yazvino. Demasi wakandisiya ada nyika yazvino. Ndo chimiro changa chiri pana Paul mazuva ndiri kutaurawo. Nditendere ndidzire mberi. Ndiri kuti vanhasi vanosiya varimo, havasiyi vachinda, vari good and in regular standing, asi vakakoromoka pakutenda. Regai rimwe bhodhi rigarwe kune imwe nzvimbo. Varume nevakadzi vagara mubhodhi. Varuda kusenja umwe musikana nemhaka yavanoziva yaakaita. Wakadambura mutemo wechinomwe, akagara pakati pebhodhi. Unoti iye pano pavanhu vakagara pabhodhi panapa, mose vamwe nyararai zvenyu, unogona kutaura nyaya yangu ndowoyo. Varume vakuru vakatsikitsira so, vachiziva kuti vane zvipande. Rukanzi kana mari vana nhingi dzikamai dzikameme muti flow, vana nhingi dzikamai muti flow, vangagona kutaura nyaya ndeavo vagera apa, ndo vangataura nyaya ino iri panapa iyi. Ndiri kutaura pamusoro penyika yazvino. Vazhinji tasiya kutenda asi tiri muchechi. Regai tinde rishomanana. Demasi was dismayed nemhaka yema-thickening clouds of difficulty. Akanga amberi akasiya mupostori Paul. Kana mukatarira zvakanaka, bhuku rinonzi Acts of the Apostles page 403 inoti kunyange vakomana vakanga vachitungamirira chechi kuJerusarema, vakanga vaita sokuneglecta support kuna mupostori Paul panguva yakaoma. Vakomana vepachechi vekuheadquarters vari kuJerusarema kumuzinda wechechi, bhuku rinoti iro vakanga vaneglecta umwe wavo mukati mebasa. Saka Paul had no way to lean on. Ndatirega ndikudze mudikamwe, iripo nguva yanotasira kusapotwa nechechi ikakona kuvapo Ziva zvawakatenda. Ndakaona vanhu vachinda vachiti panodzwa zvingoma vhara zvingoma. Munozvivharisirei nokuti paita ndufu manga musipo? Vengoma ndo vanga vachinyaradza nehama yedu. Muripo here hama dzinodikamwa? Ndakapavona pamwe ini panonzi kwavangana kune imbwa inogwara. Murangarire imbwa yavo, it is cause of concern. Asi pano umwe washaikirwa nehama yake, unonzi kana mabva pachechi ndiamundobata mavoko. Ziva zvawakatenda. Tine hama zhinji dzine marondomo, neglect, partiality pakati pevanhu vaMwari, kuparadzanisa nokusarudzana nokutarisana zviso. Vanhu vazhinji vakaenda muchipatara. Elder, ndakanga ndiri muchipatara inini muparire nyata, hamuna kuziva ndakarwara 2 weeks dzose, hakuna kana umwe wakauya kuzondiona. Asi vamwe vakabatwa neflu, zvinodaidzirwa pachechi. Masikati ose chechi inoenda kundopindira kumba kwavo kundovanyengeterera.
vabatwa nedzibwa, kwane dzibwa mupengo, dzibwa njere tagara tinaro iri. Chechi masikati ose tikundonyengetera pambaba baba vana mainingi havana kunge vaonekwa pasabha school. Tinofungidzira dzibwa iri ringangoti kurei, saka rinoda munyengetero. Asi kune hama yabva kuchiwesha kundoviga sisi pasina kana umwe waenda naye. Ndiri panyaya yokuti Ziva zvawakatenda. Support from the headquarters was minimal. Where kwaifanira kunge ichibva. Pane nguva dzakanaka dzakawanda hama dzinodikama. Patinopinda mukati memipata yeupenyu, tikitarisira support kana munamato kana phone call from a brother. Hatidi chimwe chiro, tinoda empathy, kunzwirwa kuti hama yangu ndanzwa kuti mai vakashaya kumusha, zvoga zvakaringana. You may not get that. Tichita witnessing, takasangana panomwe musha, tasvika panomwe mai. Zvikanzi ini ndakabuda chechi. Tikati nemakaye mai. Zvikanzi ndinokuziva makamaita effort pakati kati ndizvo. Komazuva ano zvikanzi mazuva ndichauya. Zvikanzi nemakaye zvikanzi ndakashaya pokukwana. Pakasungwa neutare so. Pakasungwa so. Handi munoona awo magadzi ari kunombera waya nawo. Ndo masungigwa akati kwa mamachechi. Haupindi ukada kupinda kudai so. Vana mai vari closely knit. Anyone who comes as a visitor unoshaya pokukwana, pakasungwa neutare kudai so. People are grouped according to their classes. Vanhu vakagurupana maringe nokuwana. Social stratification. Inofanana nemakasti ok India, where we have the Brahmas and the Shundras. Ino exista church in a subtle way. Haupapindi. Imwe hama yangu yaindiudza kuti wakashuva kuti ainda tomboti zvakaita kuna namandaroko. Abva zvakaita tomboti kuna Mount Pleasant kwaipindira. Wakashuva kudrive kudzokera ku Mount Pleasant. Nanhasi tine masituation akadaro mutaundi. Chekai muneighborhood yenyu, muone kuti vose vari within your neighborhood vanouya pachechi penyu here. Kune vanodarika mukova wechechi vachienda to the next church. Chunzai chikonzero chii. Vanenge vakambopauya vakaona kuti pakasungwa neutare. Apa pakasungwa neutare. Dzimwe ndodha dzikaona vaenzi vauya vachibva kune mamachechi, varume vari good and regular standing, vanoona ari threats to bishophood. Kuti contestants ari kuwanda apa, tiri kuwanda apa. Kana pakuda kuzonzi head chakudeno, tinopinda tichipezerana takawanda. Saka vanomeka sure kuti hapagariki unodzokera ku Mount Pleasant kwaipindira. Kana zvidaro pamuti wakaoma kuzoti pamuti munyoro. Kana tichidaro pakati pedu kuzoti mweni zvake, mweni wauya wabva kwabva, wagamuchira Jesu muponesi wake, hapapinda apa. Rinoita sebhasikiti ratizirai, uku rinorukwa, uku rinorudunuka, uku vanobhabhatidzwa, uku vanobuda. Reason, takona kugamuchirana, takona kuakomodetana, takona kupanana mukana sechechi. Chechi yakona kudziya. Regai ndiinde pamberi tione vana Demas, tati vana Demas vemazuva ano havabudi zvavo chechi. Ava vanenge vari muchechi vachita mabasa avo. Ava vana Demas vanonga vachirana mafree markets nemabotiki nemagudzi akasimagliwa, asi muchechi varimo vachipa effect for tithe. Ava vana Demas ava havabudi mukati mechechi, vanenge vachitorana mabotiki prosperous businesses nemari dzemadrugs. Vachiuya vanofunga kuti Mwari munhu unovhana kuvhagwa. Mwari havhagwi, unovhara vanhu. Hatigoni kutora zvinhu zvasimagliwa pabhodha touya kuzosanitize such a business netithe and offering. In as much as tithe and offering is its place, but we can't sanitize evil and malpractices by tithing them. Saka vana Demas vemazuva ano vanorasika vari mukati mechechi. Regai ndimboti fambe zvishomanana. Mungada kuziva kuti nemhaka ye vana Demas vakatiza, vana Figueiro vakatiza, vana Hemogene vakatiza. Ndoda kumbokupai CV yomwe muchinda wakanga ari embara mazuva iwawo. Muchinda wakanga ari embara uyu ndiye waifana kuzondotonga Paul paanga asungwa. Saka vakomana nokuziva muchinda wacho vakati apa hatigoni kupamira apa. That's one amongst the many reasons why they did defect. Muchinda wacho wainzi Nero. Ndimboverengawo CV ya Nero, munotendera here?
aingorisifishi resume, because kamuka wamudhara oti nemaka ezvinhu izvi ndinotambudzikavo, asi handinyadziswi nokuti ndinoziva wandakatenda. Zvinhu zvipi? Saka regai timborapanura, timbotarira nyaya yaNero kapa, tione kuti Nero wanga ari munhu wakaita sei. Saka ndakupinda muCV, zita rake rainzi Lucius Domitius Ahenobarbus, wakazvarwa AD 37. Zita rake chairo ranga siri Nero. Nero izita raakazopuwa hake rake chairo pachitupa, wainzi Lucius Domitius Ahenobarbus. Wakanga baba vake birth certificate rake vainzi Gnaeus Domitius Ahenobarbus. Mai vache vake vakanga vamuzvara vainzi Agrippina. Uyu Ahenobarbus baba vaNero was the council of Rome pamazuva akazvara mwana wake. Saka zvinonzi musi wakakorokotedzwa, baba nevakomana vachikorokotedza, vanzi vachikorokotedza pazvarwa mwana unonzi Nero. Baba vacho vakati, nothing produced by me and Agrippina could possibly be good for the state or the people. Pachinamba chokuti makorokote vati eiko kune mwana toseva namai wetu toseva namai. Baba vakangoti hakuna chinobuda pakati pangu naAgrippina chinokomborera nyika kana vanhu. Mira uzwe dhara racho raidzi ile riri kuti zvakavapa sei. Saka mufana wakashayikwa nababa wainzi Nero ane makore 3 years. Baba vabva vashayika. Vanoda kuduhumura mufiro wevanhu vakafa sei baba ava. Vanoti iye mafiro ebaba ava anga asina kujeka uyu. Zvisinei tozvisiya zvakadaro nokuti makuhwa. His mother went on to marry Emperor Claudius. Handizivi kuti mai vakamira sei kusvika vaonekwa naEmperor. Asi vakatokwana pamamonya ipapo ndokutoenda pana Claudius Emperor ndokutowanikwa. Ndokubva vatotora mwana wavo mufana uya unonzi Nero ndokuenda naye kunani? Watu wakumuzinda. Munopaona pane nyaya apa? Watu wakumuzinda kwa mambo. That was in AD 49. Akameka sure kuti Nero waadoptiwa na baba ava vanyuwani Claudius. Ndo vakazoita kuti zita rokuti Nero rikurumbire kufura rakazvagwa nababa vake. The newly adopted son Nero later took the hand of his stepsister Octavia in marriage. Baba vakanga vane mwana wavo wavakanga vakaita kumasaidi vasati varoora mai ava. Mai ava vachiuya naNero. Mai vaNero nokungwara ndokubva vameka sure kuti vaviri ava vanofana kuroorana ava. That was a strategic move. Sezva munongeita ya muchitsvaka maCV vakomana, mukomana wako unoitei? Mukomana wangu wakadai. Mwana wangu ndinoda ungozivawo kuti upenyu wamazuva ano wakadai. Unoona isu na baba wako takadai. Tisatapfura kune vamwe vakarambisa kavanhu vokuwanikwa navo nemhaka kuti dzevashuro mumaziso avo. Asi shuro dziya nhasi dzambinga. Makupinda pachechi imwe muchizvidemba nechomwoyo kuti chandandofurira mwana wangu. Asi ngarambi dziri shuro. Tarirai potential pamunhu nokwanisa kuwana mwana wenyu. Hatitangi nokuwana corona panomboda muchinjikwa. Muchinjikwa kana achiri kuusenga ngavasenge vari vese. Kwete kumanikidzira mwana kinda pane zvinhu pasina mufaro. Iko zvinofiriti zvayakazara mwana pake meeting pano uripo here? Iko zvinofiriti zvayakazara ndati mwana izvezvi wakafara here kwaagere? Tinamatiriwo paprayer band. Izvo nyaya ndimakaitanga. Hanzi ndiwakazotangira wega. Nenyaya yako yekuzvidza gamba mukomana wepasake waimbai. Nemhaka yemai vakada kuti mwana wavo awana Octavia. Vaita kuti mwana wacho manje kana akawana Octavia panofa mambo. Mwana nokuti wawana mwanasikana nevanji wamambo. Mwana wavo unokwana pachigaro by virtue of having married the princess. So it was a strategic marriage alliance. Saka sezvineo mambo Claudius wakafa futi. Vashakigwa kwechipiri maiva mavaona ava. Vanotaura vanoti Claudius wakapiwa bhowa mupengo akafa. And Nero ascended the throne at the age of 17. Wapinda mfana.
Makatera zvakanaka here? Inonzi substitution by elimination. Pane imwe chechi yandaimbopinda kure nepedo. Vakati machechi agugwe vakafemegwa naMwari, ndona kudaro ini. Vanhu vaiti vakatarisana so pauelder so. Waiona kuti hapata ugwi asi mabhuru akapenyerana. Kutanga pacamp meeting panapa vangakona kuprinda maT-shirt nekuti chechi haitenderi. Asi unoona kuti pane kampeni yacho iyi yakasimba, kampeni yacho yakasimba asi yakanyarara, yakavhagwa nemavhesi, yakatwa sugar coat nemavhesi nemunamato, asi pane kampeni yakasimba. Mafaction manje anobuda faction M, faction T, faction Z. Dzenga dzitoripo dzine ring leaders emafaction. Izo taikozive tatabva zasi uko kwaita gwanomwe hama yangu anabvukururu ndomunga vanokuziva vangu vachitaura masikati. Vakomana varunga kuti vafana vane baipai vane bhepfe revhangeri vanotitorera chitanda. Izo hatizivi kuti kuparidza kwataita tiri kukombita bodo. Taingofunga tiri kuparidzavo kuti Jesu unouya sezvo takangoudzwa kuti unouya takataingotaura kuti uchauya futi. Izvo bodo havaoni izvozvo. Ndakazozviziva ndabva pachechi kuti ndakanga ndatumirwa vanhu vakukonfesa. Takanga tatumirwa kwete ini ndoga nevamwe maelder 1 or 2. Takanga tatumirwa vakadzi vamuchechi kwete vekuzhe to seduce us. Ini ndiri kufunga kuti ama ndinamatire ndiko kunamatiravo ndinamatirewo ndiko izvo bodo. Munhu uri kuzama kuda kutondiwisa muchechi. Handisi kutaura vanhu vekuzhe bodo muchechi. Mama uri kuona Jezebel. Mutamire pakati. Itia kuti munorwara muda munamato. Tora kuti unouya wakere. Mukadzi wake zvari pakati apo. Unogona kuyarega. Zamai kubasa. Chimbosvika ikoko. Zamai kumboti mude. Izvo vari kuteya. Iwo uri kufunga kuti zviri kufamba sei pamwe. Zvinhu zviri kuzviita zvoga izvo kana. Kuseri kune schemers. Scheming against a brother. Tangofura hedu nepo asi nyaya yedu iri pana Nero kaimusakangamwa. Saka mai Nero apinda pachigaro. Her mother managed the business of the empire on his behalf. Ndo vaitambira maambassador emissaries ku kingdom. Mai ndo vai. Munokona kuti yeva alpha female. Munokona macho yeva alpha female ka. Inonzi alpha female pa mafox ndo inoronga kuti ngatichinda kundovhima kana amwe mafox akavata so. Nde ino initiate kuti vakomana amusi kuwazhara here panapa. Amusi kuwazhara here vakomana. Tadi kundovhima nokuronga strategy. Kuti katikivhima tunovhima takadai so. Vakafana na Jezebel. Kana baba varivo musoro ivo ibareta. Ndo mai ava zvavaita. Ndo mai vanorana chechi paripa elder ningi vangoripo tinongoona face ya elder chechi inorana kwakumba. Mai ndo vanoti effort yemuna May hatidi kune chando, effort yemuna June haiti futi. Ende amunotaura na pastor wenyu kana mama wiranda zviti muona elder vadzoka vakomana ndandambozogaya. Magaya chizvo elder panapa. Zvatakawirana kuti tinotonga tose zvatakawanda. Makanga mwahere chechi manyuwara kuti inoti duly constituted kana decision ikapasiwa inoita carry. Zvino mazogaya muri 1 izokana. Chechi iri kuraniwa namai. Mai ndo vanogona kutaura kuti board ramuri kuti rinofana kuraniwa nemusi weSunday tukienda kuprazi. Madi kucancela because of an emergency. What we post up group because of some unforeseen circumstances and emergencies. We have postponed the board to midweek. Hakuna chiri unforeseen ndi mai. So in a D49 ndati ndiri kungopa CV yomuchinja unonzi Nero kuti kana tohwisa 2 Timothy takuiverenga hatigoni kuverenga tsamba ya 2 Timothy tisina kuona picture ya Nero nokuti ndo shumba yanotaura ondopedza tsamba yake kuti si Mwari wakandirwira pamuromo weshumba. Shumba yaibvira ndi Nero. In a D59 before a D59 Nero soon lost the faith of his mother. Kupinda nako mazuva na mai vakazoburana manje. And he inclines towards his top advisors, Seneca and Burrus. Burrus was the commander of the presidential guard who advised him on military affairs. Ndo wakanga wa top face. Na mai vasiyana. Zvino zvada iso. Mai vacho manje. Vakabva vaona kuti mwana wandisiya. And now vakabva vatanga kupromota Britannicus. Mwana wa Embara. Biological son wa Embara vakafa vaya. Ndo waifana kinda pachigaro pamtemo. But Nero wakanga apinda nekuti wakanga rora Octavius siswa Britannicus. Nero vaona kuti no mijenya ya haina kumira zvakanaka mijenya hapo yarasika. Ndokubva vandopromota vaona kuti she has fallen out of favor with the son. Ndokubva vandopromota Britannicus. Vanga vakumhanya na Britannicus kuti no Britannicus ndiye unofana kutonga. She had influence in the empire. The first attempt failed because Agrippina
wakashambira. She swam to the shore. Saka, he then sent troops to kill her mother. Ndati Nero wakauraya mai vake physically nepfumo. Uyu wakatouraya zviri instant uyu. Pane vafana vari kuuraya na mai gradually. Zvishoma nezvishoma so mai vari kutopera so. Vari kutopera nemhaka yemwana. Ndonyaya dzatanga tichitarisana nevafana tiri paseri pamakwenzi apa masikata apa. Kuti bodo zvemfana uri kutouraya mai vako ivi. Waenda kuchikoro watiza. Waenda kuMSU. Wapuwa wadya mari yefees. Waita first year unakupedza. Waenda second year ukanyepa kuti uri kuenda kuchikoro iwe usingaendi. Wamu third year uchidunira kuchikoro iwe usingaendi. Vazondozviona kuti mwana pa attachment hapana kwari. Vati mwana wangu zvaita sei? Sorry mama. Vakati ngandikupe umwe mukana. Vakutsvakira kukati watova wesi wama drugs. Vakutengera computer, watengesa computer, wandotenga ma drugs. Sezvisina kukwana, wamitisa mwana wavanhu, wapamba, unoda kuroorwa, iwe unotengerwa hembe, mwana unoda kutengerwa hembe, mukadzi wako unoda kutengerwa hembe, ibedeni kuna mai vanga vati ndayarusa. Watora mota ya baba, wandoroveresa, waenda kumapurisa, baba vaenda kundofonera mapurisa, ndapota ndiri uya ningi, hamuna zvamukaita here nyaya dzangu, hamuna zvamukanditira here ndiri baba vaningi, baba vebenzi vanogara vachichemedzwa nemwana wavo. Inonzi kafira mberi kai. Asi rega ndikudze mufana wangu. Na Nero muri teki pamabasa. Asi kuti iwe yako manje wofe iri soft. Ya Nero was hard. Nero uyu chiwa mudikamu terera. Nero's marriage with Octavia, his stepsister, was not happy. She was barren. Akamuramba Octavia muna AD 62. Ndokubva amunyepera kuti wakanga aita upombwe. Apedza kumunyepera kuti mukadzi waita upombwe. Iye asina ndokubva aenda kumakurukota akati she deserves execution. Ndokubva mukadzi, why did he want her to be executed? Why ziva kuti kana karamba ari mupenyu unoramba ari threat to throne nokuti ndiye blood kuna baba vakanga vafa. Akavurawa. Nero akati affair ndareva yana Sabina, mukadzi weshamwari yake akati affair nayo, his second wife, winds Pope, and gave birth to a daughter who survived only 3 months. He took the death of the infant daughter hard and had the baby deified. Hamuna masara church. Hana kuzvitora nyore kuti mwana wafa ne3 months. Wakamuita zvimwe zvezvimwari zvinofana kunamatiwa nevanhu. Muna AD 65 ndiri kukupa CV ndidzoke kunyaya yangu. Zvino kana yakareba CV ndingadiwo ndozvaaita muchindo uyu. AD 65 Pope was pregnant again. Yokutorerana vakadzi haina kutanga pano shamwari. Rega ndikudze mufana. Kune vafana vakatorerwa vakadzi nembinga so. Mfana kandozvuraya, usazvuraya mfana. Usazvuraya wagara hasi wako. Tenda Mwari kuti watotogwa chimusikana. Waizototorwa after wedding. Saka tenda. Yokutorerana makwaya haina kutanga pano iyi. Yakatanga kare na Nero iyi. Saka ukoona zvoitika mfana, simba utsunge moyo. Don't be suicidal. Tell yourself the best is yet to come. Vafana atidi vafana vakaita dera man, vakangeta se stay soft, vakangeta wiki. Tinopera varume kupura kuzura ya panapa. Look at the cases happening in Zimbabwe and everywhere else. Vafana vasina misana, vanopinda murudo nomusoro bodo. Ukaona chitofamba kudai so. Hanu ndikuparidza panapa. Ndine mudzimai wandikatoroora ini, zviri pamutemo. Wandinotovimba 100%. Asi mumusoro tinozvipaka mukana so ka fallback. Kokuti in case of emergency exit kick out panel. In 1865 Pope was pregnant again. Mukadzi weshamwari uya wakabvaita pamiri wechitu. And it is said he kicked her in the belly in a fit of rage. Atsamwa Nero atsamwa. Akada undizivi akakava mukadzi ane pamuviri and she died. Akafa. Pane mavanga muno morudo. Mavanga in the name of love. Vamwe vaitorovana imwe mufana waitwa ne audacity kurova musikana asati amuroora kurova musikana. Vauya kuti kwanzi Elder yamuzotinamatirira fe yedu tonamatira chii zvingori pachena izvi. Kune vana mai vabeka nokunyepera muchechi. Ndakagumira pato. Ndakagumira panaso kandiro. Ndakandorovera papore pamba. Ndakazoda achizama kukamfira baba. Vana vachivaona vari kuno mberi vanoshamisika kuti mudhara JJ nasirikita zvechechi wera.
dzimvera jeje nhasi dzakarova stay soft vachidziona dzakabata bhaibheri dzichiya pamapanapa dzakatsikitsira dzichikwira mastep so dzichipinda mukati mesanctuary yaMwari. Vanogara vakaita mumba iri yowe vanhu vomaraini vanouya kuzobata bope mangwana moti kwanzi tiri kuenda kuevangelism, ponesa vose, unoponesa vanani. Ndo zvakanga zviri nero izvi. Wakarova mukadzi nebhutsu bha akazvitakura mukadzi akafira ipapo and hapana kwayakaenda. He was the king. Nero ndokubva mukadzi ashaka in AD 66. Nero married chiwaya munhu wakaroora wainzi Statilia Messalina after forcing her husband to commit suicide. Ndonjonda yainzi na kana mukaona mudhara roti nemhaka yezvinhu ndinotambudzikavo wherever sifiya muchinda uyu kuti pandakuindi vakomana pakashata apo. Imi mukangoverenga mukadhemasi wakandisiya tikagumira ipapo vana dhemasi vataona kuti mudhara kana pada ipinda woga istomboinda. 1867 terera hama yangu. Nero ordered the castration of Sporus, a former slave. Angari murume uyu kuti Nero wakaita kuti murume uyu akastratewe and he married him. Reason, Sporus looked like his former dead wife Sabina. Ndo murume wainzi Nero uyu. Regai ndipedze CV because atavinga CV panotavinga shoko raMwari. 1864 Nero wakatungidza guta reRome rose, wakatungidza guta iro. Akatanga moto painzi pa Circus Maximus that burned out of control. Rumors were that the emperor started the fire to clear land to expand a palace complex. Over the next 9 days, mazuva 9 akatevera, 3 Emma district, 14 M Rome were destroyed, and an additional 7 were severely damaged. Anzi Rome ichichwa ichikwata, wanga kamira pamusoro pemba, achiridza furete. Chinda kuna Acts of the Apostles. Uinde pa 486 yotiyo. The details of the iniquity practiced in his court are too degrading and too horrible for description. Pen of inspiration yakazeza. Vatete vakatya kunyora zvaitwa naNero kuti hazviiti kuti murave imi vanhu vaMwari. Ndo zvakera ndisitsvake zvinizvi. Vatete vari kubweze apa. Out of curiosity ndikandoda kuzvitsvaka chete. Why? Nemhaka yakaita izvi. To avert suspicion. Ndokubva aita pretense of great generosity by assisting the homeless and the destitute. Ndokubva abetsera vanhu vakanga vachitambura asi ari yapisa guta. Reason yakapisira imwe guta yava yekuti all the saints greet you. Mukaverenga Philippians 4:22. But especially those who are of Caesar's household. Haana kufara kuti hama dzake dzanga dzaconverta to Christianity. Dzomba make. Saka wakatsvakira mhosva yokuti maKristu asungwe. Ndokubva valevhura mhosva yekupisa guta reRome kuna Paul. Paul ndokubva asungwa paTroas. Asungwa paTroas ndopata kumuona akunyora tsamba iyi ari mujere achinyorera Timothy before he could be executed. Dai ndaizowana nguva ndaikuudzai kuti Nero pamapati aita waitora maKristu so mapfekedza nguvo dzemhuka osakaidzira nembwa so and they were torn up into pieces. Kana handimuna malaitsi ari panapa malaitsi awa. Nero wanga asingati malati pamapaiti ake mapati ousiku their orgies. Zvaitwa imomo kwanza zviti kuti zvingataurwa chero papupita zvimwe hazviti kutaura. Vaitora maKristu vomadira muoiri semakenduro so. Vodira oiri volaita vanhu vaitsva ndo vaipa light papati. Vhangeri iri harisino kurereka musoro iri. Ndosaka mudhara wanga achiti iri vhangeri ndikaritarira sure rine ropa iri. Nokuti ropa rakatanga nderabhere. Makanzera zvakanaka here? Kusvika patiri nemwezha weropa harirambi rine rugare, hatirambi tiri pamagesi, hatirambi tichiona online tiri pamandara, ticharipedzera tava mumakomo nomumapako. And only those who have fortified their minds with the truth of the Bible will stand panguva yakadaro. Kana uri too smart to camp, vamati haina ndikembi. I know some reasons vamwe nemabasa zvinomanikidza, but some people are too smart to camp. Kukemba kwatiri kuita so kupractice nguva dzichatevera. Nyanero iyi kana mukaitarira vanhu vaMwari inotyisa iyi. Saka vakapa mhosva yekuti Pauro anzi ndiye wapisa guta. Pauro ndokubva abatwa ndokubva asungwa.
Hapano pakuchinda kudare, without money, without friends, without legal representation, the aged prisoner stood before Nero. Hapano kanga alipo, ndosaka mukaverenga Bible rose kusvika kumucheto, hamuoni mharidzo yaPaul pamberi paNero, hamuiwani. Nemhaka yekuti there was no one to take a record. Vanhu vose vakabweza vakadududza. Vakati tinobatanitsigwa apa. Mudhara pedza nyaya dzenyu moga. Dhara rakapinda rakasungwa nemacheni so. Rakapinda rakasungwa so. Richipinda dhara rachinda mberi. Nero achindogara pachigaro chokutonga apa. Zvasangana ukamba neunedemo. Rega ndikudze mudikamu. Ziva zvawakatenda. Mwari wakamira nesu panguva dzakaoma senguva yaPaul naNero. Panguva yeCovid, ndaitarira statistics muNigeria, 0.8 ventilators versus a million people. Inda paKenya, pavanhu 2, pavanhu million, panga pane ma 2 ventilators. Africa came to face with a tyrant inonzi COVID-19. Asi nhasi takagara pano, nevari mhiri kwemakumbo varoshamisika kuti takapona sei. Rova zumbani shamwari yangu, rova zumbani fukira. Mumfana wakati Elder vana vatsva kumeso tichifukira kati no baba musanyanya kuzofukira zvina manotsi izvi ndezvo kungoita muchita rushoma rwanzi vashuka vose vashuka kumeso. Kati mfana inonzi indigenous knowledge systems idzi hadzina vana doctor ari kuhwanisira paranda Elder mungware kumisleader church because scientific is not prophet but takararama nemazumbani. Rova sangamidzi mfana, rova sangamidzi isagariki Elder zvadini isaine uchimomo. Chembere dzedu dzimwe dzakararama tinadzo panapa idzi. Inde paItaly, inde paFrance apo undotarira. Vaitarira kuti vanakomana vakushi vachapera kuti rakata. But Mwari wakatirwira pamuromo weshumba. Ziva zvawakatenda. Regai tifambe zvishoma dadai. Unoziva here kuti mukati mechechi unogona kutambura pasina nokucheuka. Asi statement yangu inoti usarega zvichikunyadzisa, ziva zvawakatenda. Ziva zvawakatenda mudhara, ndimi mukoma wasara. Zvino modini matarisana neshumba dziri vaning'ina venyu, dziri vaning'ina vasara. Mukoma ndimi munofatibetsera ndimi munoziva zvinhu zvomusha. Mukoma zvamakupinda chechi yeSabata makutipedza kuno. Kana zvinogona kukutambudza mudhara, but ziva zvawakatenda. Vasikana vose vachawanikwi. Tarirai kumhuri kwedu hakuna vasikana vanowanikwa. Kwana baba mnini, kwana baba mukuru, kune mweya watete unonzi wakadii. Aiwa, mira panzvimbo mudhara uchiziva zvawakatenda. Vamwe vanokuindira pasingaindwi, vachitora mhiko mumbiya dzehari, vachitora mapfumo vachibaya zvimakondekonde izvi. Tozvi zvikondekonde kumasvingo. Vachibaya zvikondekonde izvi nemapfumo iri mhiko. Unomaona maokapi akapinda muchikondekonde. Zvikinzi ngarirove riri bayo pano. Asi munhu waMwari unonzvengeswa naMwari, ziva zvawakatenda. Makaya zvinhu izvi ndinotambudzikawo asi handinyadziswi nokuti ndoziva wandakatenda. Amwe machechi unosapoteshewa. Ukata Elder, ukapinda mufango, ukaita wemuchinda wedu uya unonzi basket wainzi na former president, basket uri wrong basket. Ukaita Elder uri wrong basket wapinda peace. Gore rose dai tatiri zvinhu zvingadai zvichifamba zvakadai asi zvisinei ndio zvakada mweya. Uri kuona unonzi mweya unenge wachitambuka chokuseri, so mweya wamaronzi chokuseri ta. Sabbath school yaimuruka vakomana, yaitinira mazuva edu, yaitini waihwa kuti chechi yapinda mweya topinda chechi tiripo. Hamusapoti uya uripo. Even you come meeting kunoku, you didn't mobilize as you should have done. Reason andisini ndiripo, kana ndarapo ndinofana kuwana chokuti wakanga aripo hagoni kusorana. Pane imwe chechi yandinoziva iri kuresa, waiti Elder ukaenda pachechi kuti vaningitipewo munamato, vaiti ndakabatikana asi handigoni kunamata. Waenda pa next woti komainingi madi kuti namatirawo kana kuti vaningi tinamatirewo. Vaningi vaivaramba kupa munamato voti muti imi murambai kuinda mberuku. Vanhu vauya vasina matai pachechi so vanoenda kubhora so vari kuinda kurufaro vasina matai so vamwe namatisheti vamwe namabhashi kuti vasaenda mberi kunoku. Tione kuti gore racho unoripedza sei ipapapo. Rinopera woti ukawagorera munhu anomwari dzoka yoti arega mamopindawo. Zvino munhu waMwari usatsiva manje. Ukaona gore rawo siri mu leadership, sapota varimo.
supporters vokupenga vakati manya 1 mile inda 2 miles, vakati kwira mumuti inda seri kwa muti kuinda kumashisha uku, vakati mira wonatso kumira kuti tote, kana vakati famba wakadai famba. Uvaparidzire mari idzo kuti kuina nyaya dzokutungamira, leadership is not there, all there is. There is a heaven to win and a hell to shun. Kune mechechi yandaipinda vanhu vainetsana zvikuru panyaya yemucheka wechirayiro uya madzimai. Uyo uya kupeta kudai so yaitova nyaya kuti mai ningi muri kungopeta moga rakapera maipeta. Handi unodai mucheka uya unodai wonzwayo. Ameno mamai vanoti vouti pakare apo sapo. Izvo handina kuziva kuti ingava nyaya yenyu. Zvaunofunga kuti hazvina basa zvinofira vanhu. Mumudhara waibvunza kuroku umwe mung'anga muchechi menyu unonzi superintendent unohora mariko. Ndabayiwa nevanhu pano. Mangwana sakazvona Mwari, amen. Sakana Mwari, amen. Sangano. Unozvipindira mukasiketi izvozvo zvakumira. Vanhu vaMwari hatisi pamufaro pano. Takamira pakati porufu noupenyu kuparidza Jesu nouya kuvana vaMwari. When Paul was summoned before men, before Nero, no man ventured to act as his counsel. No friend was even there to preserve a record of the charges given him. Jews achipa macharges awo hapana, kwanzi vachimupa mhosva mudare rakutambwa. Rekandipedza patigona maratinde kumba. Dare rakutambwa vachimupa mhosva Poro so. Hanzi Poro majaji angajara kuona makoronyera achitongwa vakatarira kumeso kwa Poro so. Vakaona kune unbroken serenity. Dzakadzikama sekuti hapana chinoitika so. Hanzi pazakazi chizvidavirira muchinda. Mama nechitamutambwe vafumi varombo, all classes were there in the judgment hall. Pazvakanzidavirira mudhara hana kuona nyaya iri immediate. Mudhara wakavona nyaya yemuchinji kwainofana kumuridzigwa. Dhara ndokubva raomba risina unoverenga mavhesi kusuroko. Riri one out mujudgment court. Mambo Nero akagara pachigaro akahuta kuti gwede. Dhara rati bodo mudhara kapa. Tiri kutora nyaya dzetemperance yekuzidzora. Pamberi kuseri kwakoni kuna mambo wamadzimambo nashe wamadzishe unotonga nokururamisira. Wakanyogwa mambo wamadzimambo pachidzvapa nashe wamadzishe kana vhara paranovhura. Ndiye mutongi wakarurama. Iye nemadzimambo achatongwa naye. Dhara rikapindwa nechando riri pathroni so. Hanzi Nero akafunga kuti akada Mwari wapo nokumutya at the same time. Akati kuna Paul kuvakomana, mutore muende naye ndimbosara ndichidzeya. Pavakandovhara dore dungeon maipinda mujere Paul, ndo pakavhagwa probation kuna Nero. Satamba neshoko raMwari parinoparidzwa. Hoya pake miti unozwa mari dzone dzinoera. Dzimwe unodzwa pa online, dzimwe ndedzana randskiti, dzimwe unodzwa dzana bachelor, dzimwe unodzwa kupi, dzimwe unodzwa pano pamusangano. Iko zvinochindovata unenge wane Bluffhill. Usina response yaunoita unosvika pakuvharirwa musa uchifamba. Kune mamwe musangano isu uchiparidza kudai vhangeri chipfuta, vamwe vanhu vanenge vachiromenzana, vafana kuromenzana. Vakatogara muchifungwa kuti vari mumaZambia vakati kuti chando izvo kana vari kutoronga nyaya huru dzakakura dzokuti chero na Satani unotya kuti vafana zvamuri kuita zvinoitwa iri pachechi. Wotaona kuti vakufamba, but mweya waMwari wakatama pavari. Rega ndikudziya mamudikamo. Ziva zvawakatenda. Usarega umwe munhu achikubudisa mukati mechechi. Mai munogona kushogwa iye zvimasasa mune competition. Ime competition yacho hamuudzani kuti akukompita asi unongona kuti mawifi machinjigwa akitwawa some form of competition apa. Zvavakuitika izvi zvava zvecompetition izvi. Vanhu vakurovera pateki, madress ari kurova pateki, iwe uri kupinda majeti, ramba uchiya kuchechi. Ndakambodamwa iye yokuparidza, ndakambodamwa kune mamachechi. Ngatite makanzi nasi madekwana elder atidi kuparidzigwa, toda kuita matestimony. Nasi matestimonies. Tikati haiwa aite matestimonies aya mavolume atinawo aya hana kupera kunyogwa ka nyoraivo enyu tiswe. Tagara zvedu. Wangomuruka ndoda kutenda Mwari zvikuru nokuti when I was in Dubai uyu wagara mumwe wamira vasikana munoona wachi wachi andikasenga vasikana munaiona here. Amen. Ina handidina Mwari uyu, handidina Mwari. Vasikana vangu voku Australia, vasikana vangu voku UK, vanai vavo zvokwadina handidinavo. Vapedza mumwe nyamu
when I was in Kinshasa. Inini ndakagara zvangu somunhu unobva mumasvingo maprazumu. Nai Mashavi hamuna here minana inopoitwa naMwari maenda kwaMashavi uko, kana kwaBvukururu, kana kuChindambuya. Mwari unongorovera minana makwira mabuda muZimbabwe sei? Izvo vanhu vari kushanyirana pachechi muzita raJesu. Ndati mai imi musabudiswa chechi nezvakadaro. Ziva zvawakatenda. Maintain your peace. Ndakupedzisa nyaya tobva tanamata. Maintain your peace. Don't let your peace be troubled. Ziva kwokuinda kana zvanetsa kuIndia uko. There are many venomous serpents in India. Asi kwanzi kuIndia chakabetsera vanhu vekuIndia kurarama. Kune chimwe chipuka so chiwizuru chakada sorukovo chinogara kuIndia. Hanzi kuIndia kune nyoka dzakawanda mudondo dzinopenga dzinouraya. Asi hanzi dzinotwa put to check number yadzo nekawizuru ikakako. Hanzi kawizuru kanoita sei aka? Hanzi kanoti iko kakasangana nenyoka inopenga inoshura. Vanoziva maruambira anogara makomo aya ekuti kana rikakuruma unoraira nhaka. Usati waenda kuchipatara. Kuchipatara unoswera wasvika kusina vanhu. Rinogona kurova mhuka kana 7 vakambovhima unozviziva. Riri 1 kana mbudzi rikapinda muchirugu rona kupasa dzose 1 dzichibuda muna dzakatamura katira pashapo. Rinonzi rovambira iroro. Amandi kuno muroti kudi. Hanzi zvikasangana nekawizuru ikakako. Hanzi zvinorovana kakanjenga kakaenda kudivi, kakanjenga kaenda divi, roambira richitevera kakanjenga radivi. Hanzi kanogona kuresha kumira konzi ka neroambira. Kapedza kurohwa hanzi kanomanya kuenda mumakwenzi so kondoti kumakwenzi. Kanoenda mumakwenzi kanondotsvaka the antidote to the poison. Kodya kodzoka kuti patasira paya mukoma. Zvotorana kakarohwa futi komanya to the antidote. Kusvika rovambira kazorikurira kauraya. Just know where your antidote is. And Jesus is the antidote. You can have a poisonous relationship in the church. Ndosaka statement chit. We have got much more to fear from within than from without. The hindrances to the success of the work comes much more from within than from without. But know where antidote is. Paul ndoziva ndakatenda. Paul haati ndinoziva vanhu ini. Paul does not rely on connections. Paul knows whom he has believed in. Paul hana maconnection. Kuna vamwe kavane hama dzavo kamuno. Kana zvinhu zvikanetsa kuna baba mukuru vari kwakati. Paul unoti ndina baba mukuru vandoziva asi ndinoziva wandakatenda. Makandera zvakanaka here. Ya, handina wandinoziva ini. Kana 1 kana mumwe asi ndinoziva wandakatenda. Handina wandoziva, handina maconnection kupi. Handina unondimirira kana unondireverera. Ndinoziva wandakatenda. Wandakatenda ndiye wandinoziva. Paul does not say I know the support I shall receive. No. Paul does not say I am wise and experienced. No. His knowledge was not of things, networks, but of a person, our trustee. He knew that he is faithful. He is faithful to succor those that are tempted. He knew a person and not networks. He knew him to be all wise. The one too good to err, or too wise to withhold any good thing from his children. He knew his method of dealing with his children. The old man who can see seated what we cannot see standing. He knew him. He knew that God does not give his children all the directions for their life journey at once, lest they become discouraged. He knew him. He knew that he gives people the strength and wisdom for the present emergence only. He knew him. He knew that he would keep that which he has committed to him. So he knew. Tabaika nokuziva vanhu vasingafani kuzikamwa. Ziva is the antidote to the poison that befalls us in this world. Ndinokumbira mfundisi use ufamba uchiuya kuno mberi. Ndinopota ndichinda takuda kundopedza nyaya iyi. Pane vakomana vari pakati pedapa. Pane vasikana vari pakati pedapa. Pane namai vari pakati pedapa. Vanoti erida maita henyu. Zvanga zorema bwendoku. Maita matimutsa moyo. Ndibetserei nditsvage inonzi antidote to my salvation. Mune poison dzakawanda mufamunzira matinofamba. Pamutinokoborana pachedu so. Vamwe kana vachitaura nyaya dzevarume vavo so nokudana kwavanoita pachechi vanokangamwa kuti mukati mechechi mune shirikadzi dzakashayikirwa. Mumwe wakanga akutoti kana zvadai zvechechi ndorega. Ndomboenda kukemiti ndimboona kunomira sei. Ndinokumbira muranda waMwari. Fundisi. Pick it from here as you pray. Rwendo rwakaoma. Hondo dzimwe dzatiri kusangana nadzo tiri muno dzakatikurira.
but toda kuti tisimbiswe nemi. Ngaindikudzei vana vaMwari, gare gare takuenda kumusha. Vanonyora vachitsanangura. Vanoti mukatarisa, muchaona kuti yava goodbye to this world. Zvakuitika, zvakuratidza kuti takuenda kumusha. Mateyu achinyora, anoti kune hwamanda iri kumusoro kudenga isati yamboshanda, isati yamboridzwa, icharidzwa musi wokudzika kwomukomana. Nhasi uno hwamanda iyoyo yakangomira, ngirozi dziripo dzingoipukuta. Yakamirira kuridzwa. Ichiridzirwa vapi? Ichiridzirwa vaya vakabayiwa muchechi vakaramba vakamira. Ichiridzirwa vapi? Ichiridzirwa vaya vakafirwa vakadadirwa, but vakati zvakadaro ticharamba takamira pakutenda kwedu. Vhesi ichitsanangura inoti Jesu paachadzika, ari kudzika kuzotora ivo vaya vataurwa vakaita sanapo, vakati zvakaoma tinomira. Saka kudzika kwaJesu ari kudzika negrupu rose rengirosi. Bhaibheri robva rati kudenga kunosara kuine runyararo kwakanyararwa. Ngirosi sei dziri kuuya dzichidzika, dzinoda kuzoona chishamiso chevanhu vakafirwa naJesu. Iwe unenge uripo nemhaka yekutenda, nekuti pawakabayiwa hauna kubuda musangano rino, wakaramba wakamira. Jesu this time haadziki achifamba panyika. Bhaibheri rinoti anouya omira nechemuchadenga. Kana amira nechemuchadenga acharayira ngirozi, ngirozi dzorova bishi dzichimanya kumakuva evanotenda kavana vakafa, kana vachiri vapenyu dzichiuya kwatiri vanotenda. Zvinenge zvaitika, makafa makabatirira kutenda saPauro. Saka dzekuAsia dzichakomandwa dzonanga Asia. Jesu achadaidzira depart, dzinorova Asia dzoenda Asia. Jesu achadaidzira depart, ngirozi dzeEurope dzoenda Europe. Jesu achadaidzira depart, ngirozi dzeAfrica dzonanga kuAfrica. Dzakamanya kumakuva evanhu vakabayiwa musangano, but vakaramba vakabatirira pakutenda. Dzichamhanya dzimwe, vamwe vanenge varadzikwa pambudzi. Jesu achadaidzira depart, ngirozi dzomanya dzakananga pambudzi. Jesu achadaidzira depart, dzimwe dzonanga kuzororo. Jesu achadaidzira depart, dzinomanya dzakananga kwakasiyana siyana, kwakavigwa vanotenda, vakavigwa kumusha, dzomanya dzakananga ipapo. Jesu achadaidzira depart, adaidzira nenzwi rake. Vakafa muna Kristu vachanzwa inzwi rake, vomuka vachienda kumusha. Ndoda ndive nenguva yekunamata neumwe munhu anoti musi uyu wazvinoitika tabatira pakutenda kusvika mukomana achidzika. I want to be there. Nyaya dzimwe dzatichakurukura, ndichakurukura naJesu ndiripo. Zvinorema, but kumusha kunoendwa. Paanondiseka neuchirikwadzi hwangu, ndirambe ndakabatirira. Muunherera hwangu, ndirambe ndakabatirira. Mukushayiwa kwangu, ndirambe ndakabatirira. Mhaka ndeyei pane korona? Ndiri kudaidza hama dzangu, dziri kuti vana vaMwari, dziri kuti nyange zvodii, Mwari ndibatsirei, ndirambe ndakabadirira. Imuchiuya, ndirambe ndakabatira pakutenda. Ichokwadi murume akavigwa ndiri ndega, vamwe vasipo, asi zvakadaro Mwari ndibatsirei. Famba tiye nenguva yekunamata. Ichokwadi pakarwara baba, ndainovaona ndiri ndoga kuchipatara, vamwe vasipo, but Mwari ndibatsirei, ndirambe ndakabatira pakutenda. Kana uri munamato wako, famba tiye nenguva yekunamata. Kana uri munamato wako, Mwari akuitire zvakanaka my brother. Kana tiine umwe akadaro anoti Mwari ndibatsirei ndichengete kutenda dakara muchiuya, ndibatsirei ndichengete kutenda pazvinorema, ndochengeta kutenda kudakara muchiuya. Acharambi tichita rukoko. Kana pana aripo ari kuti Mwari ndibatsirei ndichengete kutenda, ndiyo nguva yacho, uya tinamate. Hondo dzinorema, iwe uri kuti Mwari ndibatsirei. Vhangeri rataurwa, hadzisi nyambo idzi. Kumusha kunoendwa, kumusha kunoendwa. Mwari vakuitire zvakanaka uri kufamba. Ndokutoponeswa kwavanhu, ndokutosimbiswa kwavanhu. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kune vamwe vanoramba kufamba nenyaya yepride. But regai ndikuudzei, usamirira kuzohumiliatwa naJesu, nokuti you be embarrassed. Nguva ichipo, musarudze ave Ishe namuponesi. Uri kufamba iwewe,
uchiti Mwari ndisimbisei padecision iyi. Zviri kuoma zverwendo rwekunamata iri, but ndisimbisei. Hwamanda painorira kana ikarira tiri vapenyu tigoti ndiye Jesu watakanga takamirira. Zvikaitika tiyarira tarara panorira hwamanda iye mukomana achidaidzira, toda kuti tinzwe inzwi rake. Kana uripo hama yangu, haungafambi here tive nenguva yekunamata? Kana uchida kusimbiswa patariro iyi, haungafambi here hama yangu tive nenguva yekunamata? Zvenyika ino zvinopera. Takavaona isusu shasha dzaiva nemari dzakasimba, vakafa vakadzisiya mari dziri mumabhengi idzi. Jesu oga ndiye ane upenyu. Afana Jesu anoziva kuti nyaya yacho haina kupera. Nyaya yacho inenge isina kupera. Uri kuti Mwari ndisimbiseiwo pakuoma kwazvo, pakusekwa kwangu, pakushama kwangu. Ndisimbisei ndirambe ndakabatirira patariro iyi. Vana Nero varimo musangano rino iri. Vamwe vanotibvunza kuchazova rini mwana asipo. Iona kuti Jesu ndiye anoziva. Handisudurutswi, ndoda kuramba ndakabatirira pakutenda. Muchechi mandaifanira kunyaradzwa ndo munomutswa maronda. Ko kuchazosvika rini usati waroorwa, iwe ita murume aripo kana asipo, ndicharamba ndakabatirira pana Jesu. Vamwe vanobvunza zvichasvika rini usati waroora, kuroora kana kusaroora, ndicharamba ndiripo ndakabatirira pamuchinjikwa. Kana uri munamato wako famba hama yangu toine nguva yekunamata. Vamwe vakatizwa navarume vakakusiyai, nhasi nyika inokubvunzai kuti zvichazofamba sei. Vanobvunza nevechechi kwavaifanira kusimbiswa ndo kwauri kubayiwa. Vamwe vakasiyiwa nevarume, varume ndobva vashaya, ndobva wasara uri chirikadzi nemhaka yekuti uri kuzvigezera ukaonekwa uchitaura naYeuda kunonzi vada kutitorera varume vedu. But zvakadaro uri kuti ndinoramba ndakabatirira pakutenda. Mhaka ndeyeyi, ndinoziva wandakatenda. Kana uri munamato wako, ndoda wani anouya tive nenguva yekunamata, ari kuti ini Mwari ndoda kuziva wandakatenda. Panguva inoyi ndichakumbira sangano kuremekedza rusando, tisimuke tive nenguva yekunamata. Kumbira ngative nenguva yekunamata. Baba edu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendai manheru ano aya nekuti Satani wanyadziswa. Toda kutendai nekuti matiburitsira pachena kuti hondo dziripo. Imi Mwari hamusiyi vanhu venyu vakadaro. Kubayiwa kuripo. Imi Mwari hamusiyi vanhu venyu vakadaro. Mukati mesangano rino vana Nero varipo, vanovhundutsira patanzwisisa kuti ruponeso ruripo nekuti basa rakaitwa pamuchinjikwa. Toda kutendai nevafamba kuno mberi. Nyaya dzavo hadzina kuvanzika, zvinovasangana nazvo mukati meupenyu, mukati merwendo. Imi Mwari munozviziva. But panguva ino yamanheru vafamba vanoda kusimbiswa patariro yekudzoka kwenyu kwechipiri. Vabatsirei Mwari pazvinorema kutenda kwavo kusazungunuswa nemhaka yekuti vafamba. Vamwe vacho zvavakasangana nazvo zvikuru, vamwe vacho vane maronda pamwoyo. Toda kutendai Mwari nekuti ndimi munonyaradza pakakuvadzwa. Mavanga evana venyu ndimwari wokudenga munomaziva. But panguva dzino dzamanheru, pindai mubishi nemuprogramu rekunyaradza vana venyu. Kana muchinge manyaradza mavanga, zita renyu rokudzwa nokuti muri Mwari. Tine sangano ramira netsoka. Vamwe vamira varivo vana Nero, vanotindira vanhu kunzeyo vachisara varimo. Asi kumira kwavaita vati Mwari wokudenga tisunungureiwo. Musati maredza vanhu venyu vaitirewo zvakanaka. Toda kutendai. Dhavhidhi anonyora achitsanangura oti Mwari tinotenda nekuti hamutitongi zvinoenderana namabasa edu. Dei maidaro takaparara kare. Regererei vakadaro Mwari vaishora vanhu venyu,
vaidzinga vanhu venyu, vaishoropodza vanhu venyu. Tibatsirei titange upenyu hutsva nemi. Nguva dzose manheru takuenda kunozorora, tinotsvaka nyasha dzenyu. Tine dzimwe shasha dzisiri kurara pakati peusiku, dzinoshungurudzwa newakaipa, asi nemhaka yekuti vakusarudzai panguva dzino dzamanheru, vakauya kuzoteererai muchitaura. Itirai vana venyu zvakanaka. Zvaitwa zvapera, matisimbisa patariro iyi. Modzika kuzotora vatsvene venyu. Munamato edu Mwari wokudenga, ndokuti mazita edu awanikwa akanyorwa mubhuku revakaponeswa. Toda kutendai newezhira wamashandisa, nemhaka yekuti ataura kuvana venyu. Imi Mwari, musukei neropa renyu rapamuchinjikwa, momugadzira pakanaka, momuchengetedza kuita rimwe basa. Kana abata nekutendeka, rangarirai woye nemhuri yake. Pamunoropafadza vanokutyai, musakanga mwawo iye paanobikira chingwa. Makudza zita rake, zita renyu ngarikudzwe mukupedzisira. Uyu ndo munamato wedu, muzita raJesu nokunamatai. Amen.